Temba Mliswa auya achitukwa neruzhinji munyika yeZimbabwe after abuda pachena publicly aitaura mashoko ekuti Tagurei anofanira kusucceeda mutungamiri wenyika, aiwa kusanganisira mareasons ataura kuti he is rich nezvimwewo zvaapa kusapota zvaataura. Sarapira mashoko anyasi kuonekwa kunzi vanhu havadi kutongwa nezvigananda. People they know kuti zvigananda kana zvichipinda in power hazvipindi kuseva, zvinopinda kusalute and subscribe or like on the bell icon. Sarapira mashoko ambuda chinogwa panapa ijab kuna Temba Mliswa anoposta this interview yamuri kuona video rinopostiwa paYouTube. Obuda panapa Isaac Makomichi anyora achiti this is nonsense from Temba Mliswa. You can't say Kuda Tagure should be the next president just because he's rich and involved in every economic sector, including energy, construction, mining, agriculture, and health. Where did he get his money from? How was he getting those questionable tenders? This country is history. That history is people-based, not materialistic. Nonsense. The next leader will be VP Chiwenga, and vachaita kuti upfumi huve kuvanhu vakawanda not kumunhu one nemafriends ake. Mazvoonaka zvataikuudzai kuti Temba Mliswa ari kutuka VP Chiwenga achivanyepera because akabhadharwa uye ane munhu wake waanoda kuti aite president. Ndo mashoko ari kuda panguva inoita kana Makomichi achiti aiwa tazvitaura izvi muchiona achiita mavideos aiuploada paX paya aitaura achiti aiwa this is just a veiled attack kuna VP Constantino Chiwenga, and panguva ine unyange wakasati anyatso kubuda kuti ari kusapotani chokwadi chabuda pachena akuzvitaura pachake kuti anoda kuti kuda kwechitagurei ave succeed mutungamiri wenyika ave the next Zimbabwe president. But Makomichi ari kuramba achiti VP vanenge vaindipi. VP Constantino Chiwenga ndo pamutemo anofanira kusucceeda mutungamiri wenyika, ndo pazvavo muri Zimbabwe, ndo patimire panhau aiwa dzematensions ari pamu the ruling party ZANU-PF. Pana comment section medu dzafunguro aim kudii pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe or like, cheta on the bell icon.